So ndakaita situation yekuti ndairohwa nezvinhu zvandanga ndisingaoni. Like kurohwa nezvinhu zvandasingaoni. In fact, before moving kuenda kwaSvimba, ndakambotorwa namudhara, then vandagara naStepmother kuMupare police station. So ndichigara ikoko, mudhara wangu akaenda kubasa, ndandasara naStepmother ndiri Pamba. So ndasara ndiri Pamba, maStepmother wangu ndopawatora banga, vachida kundibaya vachita vachengeti mwana wemurume. You understand? Yeah. So vapotsa vandibaya, like the moment avaida kundibaya ne, ndopakabva papinda mudhara wangu, akati ko uri kuitei, wangu akatobata banga mumaoko. Right, wagwan people and welcome back again panapa paUncensored podcast patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinochitika mateu mana ose enyika patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana nezvezvarwa zvemuZimbabwe tichiziva kuti zvinenge zvichimbofamba sei zvinenge zvichiitika muzuva ranhasi ndina Tino ndaimuona pasocial media for a long time tichiona hangu achiita yanenge achiita then takazotanga kutaura tese asi tanga kundoudza kuti handije Sparks, I'm a model and zvakawandawo zvandakasangana nazvo mukati meupenyu hwangu saka muzuva ranhasi taona tino since uri muZimbabwe because she's based in South Africa, since uri muZimbabwe gatimbokurukure timbonzwe kuti life ikoko titosei. Saka tichanzwa nyaya yake, ane nyaya inotyisa yekuti kana data rako ranga rakupera unofanira kuwana se wato recharger because ane ma life experience ari atofanira kuti titeerere. Saka chingari first time yakosvika panapa sino subscriber, please gara wasubscriber. Chatinoona noda isusu chandofarira inini kuti wakangoiso like ukakomenda unenge watondigona, unenge watondipedzera, unenge wato appreciate maworks angu, ndo zvega zvandoda. Ende muzuva ranhasi handinashandi because shanda hasi kunzwa zvakanaka. Akarwa nemwe flu isiripo, arwa neflu ya1996 saka tangomtigara inaye ikoko because magara yapana munoti zadzira maguest. Saka Tino ndepi Ndiropo zviri sei? uri sei upenyu? Uripo hameno wenyu. Kufara kusangana newe. Kana ndiri kufara kusangana Wana newe. mapictures ako so nemwezi tatu so guys picture iroro ndoda ngokuratidza ipanapa makafreezer. Saka uri sei upenyu? Uripo zvawo. Zvisipo? Yeah, Uri sei zviripo. Josa? Kuripo, kuri nani? Kuri nani pane kuZimbabwe? Yeah, I think home is the best. So I can say kuri nani. Kuzi mukuripo. Izvondisvota izvozvo zvekuti vanoti home is the best ka zvakafanira kuti tomboita kayo taenda kumamisha mareserva totanga kuudza kuti kumareserva kuti kunoku kuri right, hamutenge muriwo munongotemha zvese kuti but after 2 days toona saka why uchizotiza kunhu kuri right nomuchitizei kwasagara kuno 1 month 1 month, yeah. kudzoka rini? So Sunday. Ukaya rini? Ndakayamswa I can't remember. I think it should be Monday. Ndeziya ndakataka kuti zvoni kuri right kumusha kuri right home is the best kunyeperwa ikokoko chimweta yamunoita hamudzokera yenye kuSouth Africa haisi danger. Yeah. Hapana chakaima. Alright, maybe tingatangira papi ngotoona tangira paka background like anomonzi Tino ndiani, short background wakakura sei, and then tizopinda pane zvakawanda zvandinazvo pano. Yeah, okay. Ndinoitwa tinotenda mudondo. That's my name. So ndakakura ndichi, like I was staying kuMupare police station. Alright. Yeah, for just a little bit. Then ndobandazo mama wangu namudhara wangu ndopa waso separate. Alright. So vaseparate mama wangu akanororwa kumwe. Then ndobandazoenda kunogara kumusha kwa mama kwaSvimba. Alright. So ndaenda kwaSvimba ndakanogara I think few months ndiriko, like I was in grade 2, sorry. So ndichigara ikoko ndakasangana nema situations andakasangana nawo akazoita ndizomuva ndichizotorwa namudhara wangu ndichienda kunogara kuside ramudhara. Alright, angari ma situation akaita sei kuti unosvika pakuti uri grade 2 grade 3 ubva pakumuva kuenda. Okay, so what happened is like ndakangoti ndaenda kwaSvimba, I think 1 week ndaenda kwaSvimba, 2 weeks, I can't remember well. So ndakaita situation yekuti ndairohwa nezvinhu zvandanga ndisingaoni. Like kurohwa nezvinhu zvandasingaoni. In fact, before moving kuenda kwaSvimba, ndakambotorwa namudhara, then vandagara naStepmother kuMupare police station. So ndichigara ikoko, mudhara wangu akaenda kubasa, ndandasara naStepmother ndiri Pamba. So ndasara ndiri Pamba, maStepmother wangu ndopawatora banga, vachida kundibaya vachita vachengeti mwana wemurume. You understand? Yeah.
So vapotsa vandibaya, like the moment yavaida kundibaya ne ndopakabva papinda mudhara wangu akati ko uri kuitei, vangu vakatobata banga mumaoko. Then ndopavakarohwa namudhara wangu akatobleeda and stuff. So that time ndopandakazotorwa namama wangu ndobva ndaenda kunogara kwazvimba. Ndaenda kunogara kwazvimba ndakati ndichisvika I think 1-2 weeks ndiriko. Week rechi 2 or week I can't remember well. Ndakatanga kurohwa nezvinhu zvandanga singaoni DJ Sparks, like kurohwa. Ndairohwa. Like nishi ndikavigwa muwardrobe. Ndaingopindirwa chete. Whether ndavigwa pasi pemubhedha or muwardrobe ndaingoonekwa ndichirohwa. Warohwa nechi? Neshamhu nechi? Like ndainzwa mambama. Nyatsonzwa kurohwa mambama chaiwo chaiwo ari strong aya. Ndoandainzwa. So ende pamba ine vana vakawanda, but I was the only kid airohwa nezvinhu zvanga zvisinga. So like it was day 1, day 2. Pana anonzi manhuwe, I'm not so sure. Anhu ekumusha unomasiva. Manhuwe. It's like chimuti so chekusvika chiguma chinosara chichinhuhwa so zvaitorwa zvobva zvazorwa pabhodhi yangu. Zvinzi maybe ndikazorwa izvozvo nehama dzekwamama wangu. So vaiti vakandizora vaifunga kuti zvinhu zviya zviri kundiataka hazvizokwanisi kundiataka. Like that was their belief, kuti ukazora nhuwe the things won't be back and attacking me and stuff. So ndazorwa manhuwe zvakangoramba zvichingodaro, ndaingorohwa chete. Then I think 4th day ndopandakamuka ndisina ganda repamanzi apa. Like ambodzosera pamashure mbijana pawairohwa. Wairohwa like nguwai? Zvaitika manheru chaimize kunorara dzedze. So first day vanhu vaitofunga kuti ndiri kunyepa ndiri kurohwa. Zveshuwa ndairohwa. Ndinyatsokuziva kuti ndiri kurohwa kutochema. Wairohwa nei? Ndandisingaoni zvinhu zvokundirohwa. Kufila kuti ishamhu iyi. Yeah, kutofila kuti ishamhu imbama ndichitorohwa. But I was the only kid airohwa. Mwese wangu asingarohwa. Pane mareaction inaitika pabhodhi yako kana kuzvimbawo? Ndaitozvimba DJ Sparks. Ndaitozvimba like ndikatopedzera ndakatomuka ndisina ganda pamanza pesa. So you can find out kuti skin yangu yekunoku yakatosiyana neskin yeapa. So pari kuonekera pari bit black. So panga pasingableed, panga pasina ganda ndichitoitwa ngeskin yemurungu panapa. Yeah, paitoitwa ndiri murungu like so ganda rikazotanga kudzokedzana. So after that ndopandakabva kwazvimba. Ndova ndakauya nekwaHarare. But muchiri kwazvimba ikoko pane reko makambotry kutsvagawo kana any spiritual help? Yeah, I still remember mama wangu vakambotiendesa kune imwe n'anga kwavakatiendesa so. Then ndobva tapindamo amenu I just remember ndichikuriswa hembe. Then ndobva ndasara ndakapfeka like it was like a pitcoat. Ndikangoti pitcoat. Then ameno mvura dzandakatanga kudirwa watu yange rechirume. So yeah, tadirwa mvura kudaro mbatadzokera kumba. So after that andazomborohwa wangu. So ndopa ndakazogogo vangu mama wangu ndopa vakazondinzokisa back kuHarare. But iwewe uchifungawo kati zvinizvi kana maybe ngwari mudiki uchizobvunzawo vanhu ngwari papo nguva vaiti wairohwa nei? Chii chaikurohwa iwe? Honestly Ola, swear. It's okay, honestly. I don't know kuti ndairohwa nei. So ndingati vanhu vekwazvimba vanoita zvemushonga. Most people vekwazvimba vanoita zvezvigure and stuff. Alright. So I think pane kubatwa kunoitwa mufamily yachona. That's what I just think. Because from there ndazombodzokera ikoko. Kubva ndiri grade 2 andombozive kuti kuri sei now. Alright, so wadzoka manje wamuHarare. Chii chakazoitika wasvika muHarare? Wasvika kwaunotanga kugara nani? Ndadzoka ndamuHarare ndakamboendeswa kwangu namama wangu. Mama wangu vanga vatove nemwe murume kudhara. Vatone vana vavanga vatonavo. Vanga vane vana. I think there are 2, Selena and Pardon, and this is the name yao. So ndakangogara navo just for a short period of time ndobva ndazoenda kumusha ndokandakazotanga kugara. Kumusha kwamudhara wangu inini. Yeah, ndandasakwanisa kugara naStepmother vaiva vakapotsa vandibaya nebanga. So wakamboenda kumusha ndiko wazokurira ikoko. Exactly. Kusvika izvizvi wachimoko. So unova kune bangani izvozvo? I'm 27. 27? Yeah. Are you married?
No, not yet. Are you in a serious relationship? Because obviously, relationship you are shy. Yeah, that's but true. Are you in a serious relationship? Yeah, I am in a relationship. Are you in a happy relationship? Well, no, serious, but no serious. Yes, yeah, but I'm just. Pakati nepakati. What was that restaurant? Andikwanisa kutaura zita rake. Right, no, I don't restaurant. And kana chimuda chaizvo chaizvo unongoti later one. Yeah. That's an ex. No, no. Yeah. You know you don't cheat. No cheater. No. You don't cheat, right? Since kana singa cheat. Natongotara wedi rekutanga. Kana ngoti kana sinzi tapiwa. Unongotara wedi rekutanga. Kana ngoti tea obati I'm sure anobva feel out because toda kuzota problem kana crisis yaona nofunga kuti ndo vari kutaurwa vasiriwo kana chinzi Shelton kana chinzi chi unongesa s because like what's really happened, like ndakambodate someone ndakaperera singaite that person, so ndandisingazoti ari married, mukadzi wakagara kuno kuyanga ari kusa side, so ndakatodana naye for too long, you understand. So you know unenge uchingofona times aunoda what so mukadzi yakazoiti holiday iri holiday anditi then mukadzi ndobva aenda kusa holiday, aenda kusa ndajera ofonera munhu as usual, then wandafonera munhu zvikanzi ungandifonere pakati peusiku, ndakaisa nhingi yangu mukadzi wangu unenge uchida kuzama kuita sei. I was broken. So from there handipinde murelationship nemoyo. So which means you are just enjoying mari yemunhu mahara. No, not like that. Andifanira kupinda nemoyo, like ndofanira kupinda like one step at a time. All right. No, I sikuta wapinda nemoyo asa. I know kuti umude mvesa kudana naye. I understand. That's umude. It's okay. I understand. But tinongoti kana hari one. Yeah. One ere. One. Iwana ndika. Saka kana chinga ari one. Andika unogona kungotaura word rekutanga resta rake ndokupesira. I know kuti umude. I see problem. Mvesa wakudana naye. Ngati jambe pati because ndo conclude atara utani mude. Like ana mari. Yeah, nayo. Sha, which means man can't buy love. No shibrewa. Yeah. Mwana yakude sha. Because akutadza akunyara newe ngotara later. No, it's private still. Once you later one, still anyway, it's okay. I know you are cheating. It's fine. I see. Once you guys, okay. Yeah, I understand. You never know. You see, I am so good. Like, so now wakura now ukuita nezvechiizvi like wakura wabva kumasvingo kwabva sei wanoenda masvingo ndizvo? No, ndakaenda kuchifu. Kuchifu ndiko area yacho masvingo road. Andoti masvingo namwana kupi. Okay. Like then wazoita sei? Yeah, then ndakaitira chikoro ikoko kuchifu. Then ndibva ndazouyawo kunoku. Right. Kuharare. Then ndauya kuharare ndakazoenda kuSA 2019. Right. So from 2019 ndandiri kuchingogara ndiri kuSA. From 2019? Oh, kuSA. Right. Saka waidilo sei chimotipo experience yako yekurarama maybe usina moms chigara nayo namoms munombolinga here oh okay, like ndichiri kuchifu ne ndakabva grade 2 grade 3 4 kusvika grade 7 andakanamboona mumwe wangu kana ivo kuti tsvaga vandombira vandotsvaga, so even pandakada kuzotoriswa birthday like ndaita masports kuchikoro
pandakazodotoreswa birth haiti yako ndekumhanya ndasingagoni kumhanya ndaigona netball nevolleyball ndozvizvandaitamba kumhanya kwangu siri kwangu no ndandisingarombogoni zvokumhanya so ndauda kutoreswa birth mama wangu akatsvagwa vakanzi mwana akuda birth mama wangu akaramba kunitoresa birth aramba kuuya then pakatozodedzwa mukoma wavo ndiye akatozouya akanitoresa kuwayo rizinenge rii I don't know, DJ Sparks. I don't know. So, cause mukoma wamama ndiye akazonditoresa birth like izvoti pabirth pangu pane zita remukoma wavo noti ravo. Kuwayo makazombotsai kutaurawo kuda kumunzwa kwadai momusi so pandakazoona ndanda form 2 yakaso yangu bvunza maquestions ari like akadaro because anoziva kuti vanhu vakuru vanenge vachingo havadi kubvunzwa nyaya dzakadaro especially kana vari mudiki so naingoti kana ndazokura ndichazosvika patime yekuti handichabvunza mama wangu kuti wai makadai so ndiri form 2 vakazokumbirwa kunzi mwana arida kudi ada kuonai because ndakatonetsa kuti ndoda kuona mama wangu then ndobva mudhara wangu aita communication nemukoma wacho kuti vakwanise kundoona so mukomana anogara kwachiota so takabva ndabva kumusha ndibva ndaendwa neni kwachiota mama wangu aifanira kuzoya kwachiota because vakati havakwanisi kuti ndiuye kwavaigara ivo then ndava kwachiota ndikatogara I think one week yese hapana akauya pedzisira munhu atofoswa kunzi naiwe uda kuzoona mwana wako zvaita sei then ndopa vakatozoti handina mari yebhasi ndomatauro avakaita munhu angashaya mari yebhasi I doubt kuti yange iri nyaya iyoyo ndanda form 2 then ndobva vauya kwashota ndobva ndavaona you know kana iri holiday uchida kuzodzokera kuchikoro unenge uchiexpectawo kudzokera kuchikoro uine school shoe nyowani uine masocks manyowani uniform like zvese zvinyowani havana kana dollar ravakandisira but vangoinayo I don't know uchiwaonewo mama wako iwo wakaonerewa achitanga life yavo iri kufamba asi semunhu asavasmari kana kuti munhu akaomerwo maybe akaroorwa zvake mumarriage yake chitu but akatosheka okay ndingati munhu anga asiri kuwana nditi but like munhu anongoafforda lifestyle yake but ndingangoti vaingoafforda upenyu hwavo kuti vakwanise kurara vadya vakwanise kupfeka and stuff but semunhu anga asina bond neni semunhu anga asingazive kuona mwana wake akira vaifanira kuva emotional like kugarawo neni pasi vondiexplainera kuti why vasina mubvira vanditsvaga vondiexplainera like chii chakanyatsoitika kuti vabva vandivenga like indotoko like vakatozoshaya because ndakazoti ndadzokera kumusha ndobva ndakuda kunonyora ndopa vakashaya then vashaya ndakatoenda kunhamo yavo ndakanovaona vachiri kugomo hospital then vanga vasagoni kutaura but vanga vakuti ndoda kutaura ndokumbira kutaura nemwana wangu the moment andakazoina chida kunotaura navo vanga vasakwanisi kutaura so vakabva vashaya the following day vashaya ndobva tanovaviga and stuff so alright sa pano here ine mumwe munhu angari padhuze ine mwana angangoriwo padhuze aredza kukuudzawo kuda kuudzawo kuti rizini engeri yei yekuti vakusiye zvekudaro vasave nebondi vasarambe kukutoresa birth hapana kana mukoma wacho vanenge vaudzwawo reason why like mukoma wachona pandakaenda kwashota vanga vatone time vasina kushanyirana nemukoma wacho vaitongotaura pamafoni zvongoperera ipapo hapana ishanyira mumwe nemwe anga angori kumba kwake that was it so pavakatozoya kwashota vachida kuona vafoswa kuti vaizondiona inini vanga vakutoita like ngati chiku ameno but vanga vatone time vasina kuona mukoma wavo komwana akatofara akati tinowagona wauya ndatokwanisa kuona mama wako because ndandasatozivi kuti vakaita sei so wakagona kudhila nayo sei like obvious somehow unenge uri bitter handika wakagona kuendla sei zvinhu I'm still bitter hamsati ndaila hamsati because uchigara like kana uchigara pamba pekuti hauna mai vako varipo vanokureverera especially kana ukapumbwa kunzi waita chakati
then hapana munhu anoti aiwa asi Tino munhu wese anenge angoti chaaita ndiani nditino aita nechausina kuita unenge uchingonzi ndiwe. So situation iyo situation inorwadza handindi kunyepa. And chimwe chakazondibowa ndechekuti like handisi stepmother wangu aigara kunoku kuMbare vaigara kuHarare. So achigara kuHarare pakazovakwa mudhara wangu akavaka dzimba kumusha. Avaka dzimba kumusha then vakazotakura zvinhu zvanga zviri kuHarare vachiendesa kumusha maold stuff. So stepmother wangu akandidedza svikanzi Tino ndokumbira kuti usvike undibatsirawo kupeka zvinhu zvangu. Then ndobva ndaenda ndichiti ndikunovabatsira kupeka. Ndiri pakati pekuvabatsira kupeka vakabva vasangana nebanga riya rakapotsa vanobaya naro bag. Ndobva vasimudza banga kudaiwo zvikanzi banga rakapotsa rabaya mumwe munhu. That time I was in form 2. So how do you feel kuti munhu akapotsa kubaya bag uri grade something then waform 2 munhu obva akuti banga rakapotsa rabaya mumwe munhu. So that time ndakanzwa hasha handidi kunyepa. Ndakangovaudza kuti zvizamei this time unoti handikurovei. And handakumboti kurova ndakati kuti handikumamise here ndozvandakaita then ndobva ndafamba ndichienda. Saka ivo vakazvitora sei? Ani stepmother havana kana kuzvitaura havana kana comment yavakapa. Even mudhara wangu anenge akatoona this video ndokutotanga kutosvinzwa ipapa havana mbobvira vakanzwa ndozvakaitika. So inandiri bita towards mudhara wangu ngozi mudhara wangu anga asingazivi treatment yandaipiwa nastepmother wangu vakazodii vakazodosira pashure mbijana sotoenda pane zvaiitika wayo. Sa iwewe asika wakambogara uko kusvika waform 2 waisabatwa zvakanaka? Ndingati ndaibatwa zvakanaka like ndikwanisa kuva ndongotenda Mwari ndandine pekurara ndandine shelter school fees yaibhadharwa mauniform waigona kumawana watokonorerwa kuti wane mauniform achona. Mudhara aisatumire zvinhu. Okay, mudhara wangu aitenga like kana mudhara wangu aiti kana achitenga aitenga achiviga kuna stepmother kuti ari kutengera Tino. So ari kana akatenga bhutsu aifanira kuziviga kana useri kwesiti remota yake kuti stepmother vasaona ndatengera Tino chibhutsu. So stepmother vakaona bhutsu yedze vaitora bhutsu ye. There's a time DJ Sparks mudhara wangu akauya achifara kana tinoda kutengera bhutsu aya kumusha was so happy ndawana bhutsu. So vakutsvaga ndotora bhutsu kumota pavakaenda kumota useri kwesiti vakaona usina chinhu. Bhutsu idzodzo dzanga dzatorwa nastepmother already vakapererwa. So mudhara wangu on masituations akadaro vanga vasiri ngati chiko vanga vasingagoni kusumudza musoro hameno zvavanga vari. I don't wanna lie. Vaitanga vakadyiswa I think so. Right, aiwa wakadzi vanozviita but iwewe wakazogara nastepmother ndikani? Aiwa pandakaposa ndatobayiwa nebanga ndakatozosiyana zvogara handakuzombogara navo. Saka stepmother vari kwenu? Variko. Watoribo? Ndakagumaona kudhara. Kumudhara? Vakasplita namudhara. Asi mudhara wako futi hasi ane problem? I think vanayo. Boys zvakaitika manzwa kana zvichiitika ndika not saying kuti vane problem such but mumwe mwana kuti munyama unoona anonga achimubhaizira rafu bo zvakafanana kuti munhu akaita sastepmother wako iyo unga watonga ari good wife? No, she wasn't. I think naiyo mudhara wangu andoregreta kuti vaiva vakarora this person. I don't know. Samba menyu uri wege kana kuti unohama kamera sei? Like mumba medu ndingori 1 mama mudhara wangu namama wangu ndiri 1 then ndine mastep brothers nemastep sisters. Ukama wako nemastep sisters nemastep ukamira sei? Hatina ukama kana nemanambers awo handina. Why? Yo ndo ngochita sei? Kamuna nyaya? Like you know stepmothers ane kakufeeda vana wrong information vana vavo so that panova nekakusawirirana pakati pevana so ndozvingoripo. So but level ripi sekuona kwako ungafunga kuti vana ungafeedwa information yakaita sei? Like inini stepmother wangu aitotaura kuti mama wangu anga vari uri. Alright. Ndo mataura aita stepmother wangu. But ndichizogaya ndichizonzwa mafambiro akaita mudhara wangu namama wangu. Mudhara wangu akatanga kudana namama wangu aine 16 years. She was so young. I still remember tichienda kwashota because pakuenda kwashota ndakaenda namudhara wangu. Vakati vachidriver then vakanditi
hapana gwenzi ranga risingandizivi apa ini namamoko, so it shows kuti vanhu vakabva kudhara vachidanana havana kuwanana mubhawa, havana kuwanana like hameno kumafaro samuzvaitaurwa nevanhu, and mama wangu anga asinganwe doro. So I think, I don't know kuti chii chakaitika pawo, because ivo mama wangu vanombotaurwa kunzi vakapotsa vafawo so nekudya matamba akagochwa, I don't know, matamba mambishi, then vaitiraya kumagocha kuti haibve kuti vadye. So I think ivo pakutokurawo kwavo vakatotamburawo zvinova zvakavaita kuti vapinde mumasituations avakapinda. Saka iwe unowablame ingati momuzi yako awablame unozokuti zviri pa2 unowaona sei mama wako, unowadescribe semunhu akaita sei? Yeah, vane mwoyo wakaoma. Vamweni vamweni mwoyo wakaoma because I think kugive birth kunorwadza, kutonzi munhu aenda mulabor ari kuzvara mwana kunorwadza zvekuti no handisati pandakamboona munhu aida kuzvara, saka handisona kuti munhu ari kurwadziwa. So kana munhu akarwadziwa ari mulabor anofanira kufunga kuti mwana uye wandakarwadzirirwa ari mulabor, ndofanira kutomake up naye kuti even ndichishaya ndofanira kuva nebondi naye, because kuratidza mwana rudo is not about kumupa mari or kumudii, but nyaya yekuvapo kwako nekumusimbisa, I think. Yeah. Alright, but now moms avasisipo. Aone kuti sinawo time kuti uchivaregerere ungosiya zvinhu zvinamusiki, then ungozoti moms angu maybe wakandibhaizira, maybe daungorwa penyu wezongo ndiexplainera mareason why vakadaro. I think it takes long to forgive someone, especially munhu akanyatsokuheta for so long, because imagine kubva grade 2 kusvika right now ndakaona mama wangu ka1 vachiri fit, then ndikazongoona vakurwara. So kuregerera I think kunotora time, kuvaregerera ndovaregerera zvangu not 100%, because right now ndikutoplana kunotsvaga kuvaravo, then ndovaisira tombstone. Vakavigwa kumbudzi. Mawanda banda kutoti unoona kurwana zvako ungaita serious, wakaya kuZimbabwe kuno kusingaite 2 days dzauri yeah apazoti 2 days, but inini hangu sekuona kwangu inini hangu sasparks ndona sekuti ungwe zvakaitika wana nemamistakes awo anokanganisa, and unofanira kuregerera, because iwe unoda kutongodonha wakafa ipapa uri bita unoda kugehena, sa unofanira kufinda iway yekuti uregerere mama 100% ka sparks handikutaza kuti uregerera mapesenti mashoma, because why ndikudayo ndikuona sekuti zvaunofila kuti wakaitwa zvinokurwadza andika, and inini ndichinzwa nyaya yako pekutanga uchindiudza ndakatoona kuti zviri fanira tokupa platform kuti utaure, because kuzvitaura kunogona kuita kuti maybe ufile relieved andika. Ndosaka ndatoti ngataure nezvazvo, but ini ndinoona sekuti unofanira kusvika patime yekuti unatsoona kuti hano ndofanira kuvaregerera, because masituation akawanda anosangana nevanhu pakurarama, andikona anogona kuita kuti utema madecision ekuti kutozoregerera one day, maybe dai wangorwa penyu zvezvizvi waigona kutozongokuudza kuti mwana wangu I'm very sorry ndakabhaisa so but life yainditreatawo so I think zvakura wakuyatsoona kuti life inombooma, maybe you're okay zvako, life yako iri okay, muri pajoza muchinakirwa muita sei, but here in Zimbabwe life inombooma zvokuti vamwe vandorasa vana vacho, life inooma kwese andikuona vamwe vandorasa vana, vamwe vanoita sei, vamwe vanotopedzisa pakutozviuraya ivo, sa unofanira kuzosvika patime inoti but unaiti ndozvakaitika ndakapakabhaizika big time, but ngati musiyane nazvo utongosiya muna musiki woregerera, ene zvinhu zvofanira zviita right now. Vanhu vakatarisa vanhu vasati kuona ndozvaitunzewo kuti
wakwanisa here kuregerera mama? Yeah, not right now. Asakwanisa Because I think ndakazoti ukaenda paguva remunhu handityaro nechigumbu naye ukanotaura naye, I think anzi anonzwa. So ndaurotanga ndatoenda paguva ravo, then vanhu anocommunicata navo ndozokwanisa kuvaregerera. No, ndezvekunyepa, but ona ndezvekunyepa izvozvo matuma-beliefs twevanhu, zvinhu zvavanhu izvozvo, but nyaya ingoripo yafanira kungoita kungoregerera kuti no ndakabhayisirwa, but I'm sorry, now ndakura, at least ndakura, ndakukwanisa kuzvishandira, ndakukwanisa kuita sei. Because ukuona chinhu unoona kuramba wakachengeta zvinhu zvozvo zvichitova zvinhu maybe zvikutonoka mamwe mablessings ako nezvimwe zvinhu, mamwe opportunities, nemwe mukana nemarriage. Murezi baba. Ndikunyepera mwana here. Kandi kunyepera undudza sparks kunyepa. Zvinhu izvozvo zvakamisa marriage. I know madi ari kuita marriage. Udauro rwena. Yeah, zvamanje tinotya. Because it's like vana vazora vasitomboda kuizira change kuitika mazoro vana vati vachati muroro. No, it's like my divorces awanda kudarika mamarriages. Saka unofunga kuti kugara wega kuri nani? You know, like inini zvakandakaitwa namomongo, I think ndakaita mwana or maybe ndakatororwa kudhara meno, but nenyaya yekuti ndine fear yekuti handidi kuti mwana wangu afese masituations andakafesana nawo, so ndikaona kuti munhu uyu tinenge tisina kwatiri kuenda. Uda kuenda upiko? Kumarriage. Hapana kukuenda, but chinhu chakakosha chakufanira kuita kuregerera mama wako. Yeah, then zvinhu zvese ona, I know kuti you are okay kuglowa bo zvese, but ufanira kuziva kuti maybe ukutolimita zvimwe zvinhu just because unenge something chiri mumama wako chikukuremera. Aya mashoko anhu ese wamwesangana nawo anenge vachikuita vachikubhabhadzira vachikunyepera. Chokwadi chekuti pane zvinhu zvako zvisiri kutofamba izvi unongoti kuti amen. Andi pane zvinhu zvako zvisiri kutofamba izvi kuda kuti chinhu chakagara mumwoyo mako. Amen. Yeah, unongoti amen. Okay. Amen papa. Amen papa. Zvinhu zvikukuremera zvakagara mumwoyo mako zvinofanira kubuditsa. Mune marriage yako iri munyika yemweya umo yakamira nekuda kwezvinhu zvawakanyora mumwoyo mako zvisiri kubva imomo. Amen. Unofanira kuzvibvisawo zvirasira kure. Amen papa. But ndikuseka zvangu ndichitamba ndega, but unofanira kuvaregerera, to be honest. Oh, ndichatry. Because wana mama vasisipo. Yeah, vasipo, I know. You know, sometimes ukona chinhu munogona kutozovaendesa kana nzvimbo dzisiri right just because mune muri bita mama basi. No, you know chinondibowa DJ Sparks. Like vakasiya vamwe vana handizive masurname avo, ndingoziva ri kuna Selina naPardon, and vakasiya also vamwe vana 2 ndakanzwa kuti wana anogara nemukoma wachona, so ndikutofanira kutsvaga vana ivavo, so kuti ndivaregerere ndisati ndatsvaga vamwe vana right now. I think this video I think tatotaura zvinhu zvakawanda tasvika pazvinhu zviri important. Yeah. This video ndinge ufanira kutaura kuti mama wako nenzara kuita Okay. kuti kana pachinge paine vana vanogona kusangana nethis video. Okay, yeah. Vanokwanisa kubva vaita se vanokwanisa kubva vatoziva kuti no uyu mwana wamama wangu. Okay. Handiti? Yeah. Saka iwewo mama wako enzani kana vachikunzwawo vagona kubva vatongokulocata then vakandibata ndova director straight kuna sisi wavo. Okay. Doesn't make sense? It's not make sense. And that will be very beautiful. So mama wangu ainzi netsai kupara. Vakaita vana 2 Selina naPardon, handizive baba wavo, handizive masurname avo. Alright, vaigara kupi? Ko munin'ina wacho haazive futi musisi wavo kana chahaazive futi. So zvakaitika ndezvokuti 2021 mudharo wangu akandiudza shoko rekuti mukoma wamama wangu aita accident akashaya kumvuma. So from 2021 ndakangofunga kuti mukoma wamama wangu haasisiko. So all this while ndaifunga kuti mukoma wangu haasisiko, wamama wangu haasisiko. Yakarikwe? Yeah, ariko. Titokoenyepa? Handizi, aiwa, pane akashaya okumusha kwanama, okufamily kwanamama. So ipo akatambira shoko akangofunga kuti iyeye mukoma wamama wangu ndiye ashaya. So now wakuziya kuti yeah, ndakuziva kuti variko ari kwachota, so ndikutofanira kutoenda kumangwana kunovaona. Kwandakamboenda paipaya ndiri form 2.
so handisi nyatsoziva ndepapi, but I think ndorasika ndapadhuze. Uri pama1. Yeah, ma1. Wachihuta ndekupi kweko? Handinyatsokuzia, but I think it's a long word road. I'm not so sure. Alright, chiwe. Ndiyadzoketa. After dema, I don't know. Alright, sakuskure ka. Yeah, kuskure. Kana kuri kona chihuta dema chihuta wedza andikona even wedza cheka kustori. Yeah, kuwedza kure iko kutori kumashure. Sakudhuze. Kudhuze. Perekedza. Okay. Perekedza. So ini langu ni yangu kuti unofana kuita se kuregerera. Number 1. Ende wakadaro chete wafadza moyo wangu, wafadza manuero. Okay, kadaro wafadza manuero. Then utsa kutsvaga masisters ako aripo acho kana I think unovaona wakaenda kuna mai guru ako kana chi vaona kutsanangura kuti vari kupiwo bosi vanongoenda tsvaga hama dzana mai vavo pamwe maybe ndo vari chi hapana communication pafoni nemukoma mama hapana namba dzatakapiwa dzisipinda pakashata pakanyangara pakashata but as to ndinonamata kuti uvaone pauchaenda kwachihuta zvikuitire nyora unongo aihawo mwari mudiki but form 2 kuti uite marecords ese pane pakaipa but it's okay. Ndakaona mapictures ako kwedza tori model and I'm not like a model but I'm just trying to. Right, but poka 360 wanambokona hata kutokumbirawo hata kutokumbirawo ndine sparks zvawakaona kuona wega uchati kuti tionewo isu mafans saka ndokwanisa kusudurudza ndokwanisa kungopona. Okay. No, ndishapakatama usade kubirira kamera ndika usade kubirira kamera vanofana yatsoona kune vanhu vangu vanogona kuti ndopagona kuenda mufesa ari serious usingazonyari kuti resta rake. Alright, so anongoripo 360 bombo clat oyo vanhu vari pajosa vane vamwe maproducts eda vari kudya visiright isisi kuda kuti ine zvimwe zvatinazvo. Anyway, uri model ndakaona mapictures ako why wakachusa zvemodel kana wakaona kuti kabhodhi kako kaportable ndokachokamdiyo why? No, it's like ndesaziva ndiyo bhodhi yakanaka so but ndiri munhu aifarira kupfeka zvinhu zvinoshepa bhodhi yangu whether kana iri skate ndopfeka long but inenge ichishepa so like ndikafamba kubva panapa kusvika mhenu lese hamhenu kuroad uko ndowana maybe 5 macomments evanhu vanenge vachingondimisa isho kanaka une bhodhi yakanaka this and that so ndakazongonyatsofunga vamwe achiti ukaita model uri model ndaitobvunzwa kuti uri model here kana kuti unoita nezvei then ochaiwa ndisi model zonzi aiwa bhodhi yako nehaiti yako akafitwa chi nemodeling so zvandingangotaura saka wakabva watanga kuda kuzvasconsider ndobva ndazviaccepta kuti vanhu vari kundisimbisa kuti ndokwanisa kuita model. Alright, ndosaka watora mapicture aya. Alright, muri Zimbabwe do you mind kuti karatidza muri Zimbabwe mapictures ako? No, I don't mind. You don't mind? Right. Panabda kumashuru kari kuti hata chibayatsotaura ini mukuti chii mukuti chii mangiri so also she's into lingerie business angasiye that part also she's also into lingerie. Alright. it's also modeling lingerie chibayatsotsana mwana zvelingerie muita nezvechiko he sells clothes. I actually sell clothes like alright dziri sex debonde dzekuappetizer samotengesa kusouth africa like ndotengesera everyone even ari kunoko ese so you just order chaunenge uchida online then ndopanda chii obva chiunza
So but right idzo smart dzinachingobvunza hangu kuti munyatsotsarangura vanhu vanzwisi idzo smart dzino appetize hadzisi chihure nezvichi muchipromota chii chichamunotira kuita I think hadzisi dzechihure but chimaitsatsana because obvious wakazviona handikuona wakazviona ndinodza kumira kuti munhu angosvika ozviyatsumuone kuti so ukona because mandikudza munhu akauploada picture akapfeka smart exactly munhu zvinotoattracta some because unoyatsoona zvasiyana nekuona kwataita bhodhi yako apa paiziya so it's like tamba takanyonakirwa tinakirwa izvi but takakuona wakapfeka chi lingari nomati confuse saka why smart trend chini hazvisi chihure no harisi rechihure ndingati actually nderevanhu vari married saka mutengesera kuti married iri ipapo ndo pandisingazozivi because vamwe vanotorishandisa hameno pakumabhasi kwavanoenda and stuff so vanenge vachitamba wakapfeka izvozvo I think so saka munokurudzira vanhu kuti vange vaine no handikurudzira ndikuda makastoma akadj specs saka ndikubvunza kuti asi unokurudzira vanhu no handikurudzira ndingori into that business kurudzira vanhu like indakaona kuti bhodhi yangu inofitwa so ini ndo vanhu advertise zvangofanira nevanhu vanopfeka hembe like vanoadvertisa hembe unana Mr Price ana watoni so vanongopfeka hembe dziya whether even mapenzi chaiwo chaiwo Mr Price unoona achiadvertiswa akapfekwa nevanhu so ini ndinongopfekawo because ndinofitwa so munhu akachiona ndakafitwa nobva achari kuchidawo then ndobva ndawana customer that's how iwo kuzvipfeka kwaunoita akusi kuti unozvida unongopfeka for advertising no it's just for advertising business rangu although vamwe vanhu vanenge vakutobvunza kuti mari vachingo ndinotengesa bhodhi yangu but handitengesi saka iwewe I think ipapo ndada tinyatsopaise line iwewe hako zvemodeling hakutoninazvo but ingori nyaya yekuti vanhu ndo vanozoti ita modeling une bhodhi yakanaka une bhodhi inoita kuti iye handi I think confidence handitori neshoma confidence so I'm just trying to boost my confidence nichitry kuti maybe ndozoend up ndapinda muchimodeling since ndine vanhu vakawanda vanonipa that compliment nekuti pinda muzvinhu alright pindai asi mamodhel anozati mamodhel tochizati mamodhel mazhinji acho mahure so are you ready kutora that title yekunzi mamodhel mahure I think tiri kuona zemamodhel andoziya inini mabishbish mabishubishu kota paunoda kuenda kukota paunoda kuenda kukota because chinozotika kuti miedzo pasi miedzo inoyeoka miedzo inowanda futi saka unozokwanisa kuzvihendla ere zvinhu izvi I think ndokwanisa kuhendla masituations akadaro unoenda chechi ndakaguma kudhara asaimboenda ndaimboenda kopi kuafm chechi ndabvumba mwaenda imwe davatara imwe so ndevatoti aya chechi avanobvira kubhedha uchechi kuonesani uchechi like too busy mazuva kuti namata no like macheches emazuva ano mazhinji hasisiri echokwadi and kubva pakasplita afm seibisi echokwadi I can't mention but I think my prophet is a wonder ndefake ndosaka usingaenda kuchechi this time ndikumbona matirabamba mani makore manga muchita matirabamba form 3 because ndakaguma enda chechi I think 2022 ndosaka usikuregerera unoregerera seisingaziye nyaya dzacho dzokuti uri kuchechi kunodzidziswa vanhu kuregerera hauregerere bwezane chechi pabible unoerenga bible bible ndingambododzika naro not kutanga wanzwa hope but bible you find out kuti makasi atinogerwa vhudzi ratinorukwa even zvatinoita I find myself like I'm a sinner and everyone also is a sinner because bible ukanoita deep naro no I think unongosine zvinhu zvasiri kunzwisisa pane zvimwe zvinhu zviri kuold testament zvaitika kuold testament then unofanira kuzounderstanda nyaya dzekuti zvinhu zvakazonochinja pakaya jesu
then we'll continue from there. So you need pastor vanokuparidzira kuchurch, Okay. vanokupa marevelations emavhesi kuti vhesi iri kuti chii. But these days- I encourage you kuti paunodzokera South Africa uenda kuchechi. Kuchechi kune madhvantage akawanda. Unotanga kuwana stand bhaibheri, unokwanisa kuregerera, unokwanisa kuwana marriage chaiyo. Okay. Dai amani unenge ndipa munhu advice isiriyo mara. But unofana kuita sei, unofana kuenda kuchechi. Okay, just try. Ukaenda kuchechi uchadzoka rini kuZimbabwe? I think December. December. December unofana kuregerera moms. Yeah, by the end ndavaregerera. But zvitika chikuenda kuchechi. Yeah, ndichange ndiye. Quite. Kana unobhilivha mune zvimwe zvitendero pamwe takuendesa kuchechi ka imi muri pamwe ebute, pamwe muri ana manchuzu. Like ndaitombobiliva mumaprophets. Then there's this other prophet wandakaendera. Like ndakatointroducwa kwaari nemwana watete vangu, ngoti mwana wangu. Then ndobataendako like ndanditori musituation yekutoti ndanyatsoonge life ka ndagumirwa nelife. Then ndobva nditi pane prophet andiri kuziva vanoona zisingaite ndovanobatsira. Do you mind kuuya kunoku? Then ndokuendesai kwavari. Then ndakatoenda sure. Then ndaendako day 1. Maiparidza zvakatonaka, everything was okay. Then that was towards Easter. It was Easter, if I'm not, yeah, it was Easter. Then ndobva taendako zvikanzi ndine munamato wandoda kuitirwa, ndikatengeswa zvandakatengeswa. Then ndatengeswa zvinhu zviya. Ndobva taendako ndobva ndatengeswa zvinhu zvandakatengeswa. Saka ndoda kuitirwa munamato like wekuti wabvisa hembe. Then wabvisa hembe. Vasowe. Yange like Pentecostal. Then vaisa dombo. Imbiya muchoto. Then vaisa moto ebaptist. South Africa. Yeah, ndivek South Africa. Mwanonzi. Vainyepa vachiita vasi muZimbabwean, but takazofind out he's a Zimbabwean. Vaisa mbiya mumota nditi. Then yobva apiece obva kwiswa nayo paskin so. Then anenge anaiti bizaki, if I'm not mistaken, yekuti vaisa marasha obva wanzi ifukire. So waifukira like chairwadza kufema DJ Sparks. Wanga wasingafemi. Izwange mweya wako wakuda kubuda so and like ndauzokazi ndakuti unatobelieve mazviri zvikanzi ya vanoona pastor vaenda vanogona. So ndakangoramba ndakangojegera nchiti zvinhu zvangu zvaakuzoita manje. So vakazonditi pane munamato wandinofanira kuita, ndaisa weti ameno weti mvura and stuff nemucheka. I can't remember well zvinhu zvandaisa imomo. Then tobva tazoenda nazvo kumvura tonokanda zviri muchigubhu, tonozvikanda murwisi nemari coin, then unozvikanda murwisi. So titori ikoko parutoimbwa and stuff, vanhu vatouya ezechechi zvanzi pane vari kuroya here varoda kubviswa uroya. Ndobva patorwa drum DJ Sparks varaiswa pamoto varasadzwa nemvura. Zvanzi vanhu vari kunzi vari kuroya vaya vari kufanira kudi kupinzwa mudhiramu, then munhu anobuda kana amanifesta. So vakaiswa mudhiramu muya like uyu munhu wandiri kutaura anga ari pastor nditi, bandi pastor akabva somewhere vasvikogara pamba pevabereki vemusikana. Then ndobva aitisa musikana yeye nhumbu, then ndobva atanga kugara ipapo. So inini chakandirwadza chaindipa madhauzi ndichizobvunza like akabvawo kwaaibva like angangoriwo mufambi womupfuri wenzira. Then ndobva adanana nemusikana waakadanana naye. Vadanana ndobva aita move in mumba yemaparents emusikana. Ndobva atanga kugara nevabereki vemusikana. So he was the first person kutanga kupiwa chikafu mumba. Mamuna baba mamuna atezvara, but anga ari first person kupiwa chikafu. Saka endaidhauta nchudza hama yangu yakandidedza kuya ndikati iwe munhu uyu ndiye arikutanga kupiwa chikafu but pana tezvara naambuya waye. Like atezvara waitobhenda kutoti vari kutoti papa that person. Yeah. So zvinhu zvekuti zvakandipa madhauzi ekuti nditi breakthrough yangu apa pana kana deliverance yandinokuona. Ndachifunga kuti maybe wakanzi iwewo maybe wanga wakuda kukuda kana kuti chinhu kana chifunga. Yeah, zvakatosvika ikoko. Then ndobva taenda powa munamato wandakapiwa like waitobvisa hembe. Ndikati ndobvisa hembe zvikanzi ya. So
Amai yangu yange gara ichienda kwani. Zvikanzi vanenge vasingatombooni chinhu. Ndikati vanenge vasingaoni chinhu zvikanzi ya. So inofamba unopfuura nepavarume so uchienda kwaenda unoenda uri naked. So ndinofanira kunobvisa dzese but that day ndikati handisi kubvisa dzese kusara netight. It's much better kufamba netight. Then ndikasara netight ndibva ndatoenda ikoko ndikanokwiswa. So ambuya vake ndavaindikwiza munamato iwo ndanzi ndiri kuitirwa wekukweshwa nembiya. Then ndaitwa munamato iwoyo takuenda kurwizi I think kwanga kuri kuma 7-8 if I'm not mistaken. Ambuya ndivanzi vaipo muwanzo vanoroya. Ambuya wake. Then ndobva vapinzwa mudrum. Riya rine mvura iri pastove. Mvura iri kutopisa. Then ambuya ndobva vaiswa imomo. Vaiswa imomo. Isusu ndobva taenda kurwizi taenda kurwizi ndobva tanopotsera matambudziko ari muchigubhu. Then tadzoka ndobva ndakazoti prophet ndakanganoitira wetiga muchigubhu ichi. Zvikanzi munamato wakaushandikana usinaita weti totofanira kutozokera kuita kuti then takadzokera kurwizi kuyo munamato yakadaro inhangwa handina kuijaira because ndakakura ndichienda kuAFM. So itazogeza munamato it wasn't my thing. So ndobva tadzokera kurwizi kuya patakadzokera kurwizi ambuya vachiri mudrum mvura iri kupisa ende moto uri kutokuchidzirwa. Mwana wavo ose akatoiswawo kumwe wacho akatoita maduhani aenda anga ine nhumbu that time. Asina kupfeka vanga asina. Then mwana wavo ndiye akazonyepedzera kumanifesta kuti anzi abude mudrum because akatoona kuti panapa ndiri kutotsva ende ndiri kuzitovana kubuda ndamanifesta. So she had to pretend kuti ndiri kumanifesta panapa ndokuburitsawa kwake. Aitoona vari naked 0-0 vari mudrum muzimbabwe murume wachona muzimu vese mazimbabweans zvakaitika kulotus gardens Pretoria. A lot is going on. Yeah. So ndobva tabva kurwizi kuya tabva kurwizi tikatoona ambuya vachingori mudrum mumwe. Then vakazobuda vakuti wange munhu asatogona kutaura brain dzakutoita kunge dzakutotenderera vakutotaura zvinhu zvisinganzwisisike. Ndobva vaburitswa ndobva vaiswa mune murumu mavakaiswa. Then kutotraya kuvamutsa havachatomuke havachatodii ndokutongoshaya kwavakaita. Vakatoshaya. Sanosungwe. Iwo ukazoita sei pane pekudanana paona kunzvenga aiwa handisi kunzvenga tiri kuendako. So like I think family yagogwe vava vari kutodawo kuziva kuti chii chakaitika kumwana wedu and I think vanofanira kutofamba kuti vazive because past yavo I think vaitoita sacrifice yavaita samwe aisvala vaitofanira kuuraya kazini yangu ndeyange iri sacrifice yaidiwa ipapo kuti zvinhu zvirikuitika pajose zviri kuitika pajose zviri kuitika pajose. Iwo vazoita sei? And then I think midzimu yekazini yangu iri strong. Kazini kana wakantarisa une midzimu iri strong. So haana kuzokwanisa vakati vachienda vaida unokanda makoini remvura hanzi mvura yakachinja tanga kutendera mvura kusumuka kudai. So aitanga kutaura neimwe language yekuti isusu tanga tisinganzwe. Aitokomunicata nezvinhu zvake zvaaikomunicata nazvo achiudzwa kunzi sacrifice yaurida kuita isiriyo. So iye akasacrifice munhu asiri like nanhasi ari kutotambura murume iye. Asirizotechi anoita ari kuzama but hazvisi kutombokuda apa chii chakazoitika. So ambuya vashaya vakazouya kunoko vachida kuviga ambuya. Then ndobva vanoviga vanga vasina pekugara. So cousin yangu yakatouya navo because I believe her. She was a believer. So vakauya navo then auya navo ndobva vaviga ningirikini vakaita zvefuneral yavo vakapedza vanga vasina mari yekudzokera so vanga vakugara kumba kwekazini yangu. So munhu wekuti anenge auda kutotonga ngari pamba pake zvaiya zvajera kuita kwaatizvara naambuya vake so zvanga auda kuita kwekazini yangu. So ndobva azondisira message the other day zvikanzi
ndine nyaya ndoda kutaura newe ndinoda kutaura nenyaya iyi zvikanzi ndinokufarira ndikati okay zvikanzi bodi takaiona zvikanzi malinjari ndakamaona aiwa that time malinda asati atomboita zvimalinjari ndichespa ndanichiri cool then ndobva handisi ndokumbira kuti ndisendero mari okay before achiri kuambuya vasati vafa ndakabhadhariswa mari yandakabhadhariswa yange iri 600 yekucheneswa then yafanira kuita 1.57 I can't remember well so kwakasara kuine balance vanokwanisa here kundipawo balance ya then ndoya kulodge ndobhuka lodge ikoko tosvikopedzisira munamato yedu mulodge ndikati munamato mulodge zvikanzi ya ndikati imi muri kuti imi zvikanzi ya ndopedzisira munamato mulodge ndikati balance yamuri kuda I think yange iri kumaaround 600 if I'm not mistaken ndikati balance yamuri kuda isho inogona ita shoma kapane kuti mobhuka 1 week tiri mulodge saka 600 mukuidi because muchari mari already kayekubhuka lodge zvikanzi asi usaudze cousin hai ndikati inini handimirire handisekereri zvinhu zvakadaro ndobva ndaudza cousin yangu ofuichi wangu atorumba cousin yangu by that time ndikamusendera message yakatsamwa ndandisinga because vakabaronisendera kapicture yechinhu chavo like I was like yeah vakasenda picture apa picture vakatora kavanga vatopfeka mapusha ambuya vavo vaiva vashaya yeah ndobva ndasendera zveso cousin yangu asi cousin yanambotsotswera I don't think so. She was a believer. cousin yatsotswa No, cousin was a believer. from aduyanoita nyaya andika cousin yachekwa No, haina. from aduyanoita nyaya kana cousin ndizotiona izvezvizvi cousin cousin yangu aina kutsotsa cousin vakachekwa cousin zvayakatoita manje panguva yanga yakuita sepenga kutsamwa nga yakaita manje kutorwadziwa kuti chinhu chakusenderwa uyu no like munhu asingasekereri usina basa aiwa chibhiliva kwanzongona chatika chima ndakatoti mapastors ndaona spiritual zvavanoita vano bread washa yeah that's true vachitorera advantage vazhinji vacho saka machances ekuti cousin akachekwa its 99 point I don't think so so right ndo zvakazoitika pamazoramba kutsotswa yeah then takazofind out kuti vakatorara nevanhu vakawanda church atori rimwe musikana wakaenda naye kumvura kwakaenda naye achiti kunoisa munamato vakanorova 2 hours variko the moment yavakadzoka mukadzi akasvikotsangwa because vanga nemukadzi kauya uya wavaiki then atanga upopota kuti kwanga uripo this was kana ndaenda kuairport kunotambira brother yangu zvanzi but mainda safe phone mamasiya pamba saka mamuchicommunicata nebrother vakashaya kana reply kuti vanoreply vachiti saka haiwa hachachiri chibaba yeah right aiwa tanzwa nyaya dzakawanda but what is important from convo yataita chakufanira kuita kuti number 1 kuregerera mama thank you very much number 2 kuenda kuchechi thank you number 3 marriage yeah okay so guys mwanasikana kana paina ari kumuda anongondibata mwana mangomuonawo guys kana paina kumuda anondibata number 4 ndinofanira kuita chii handisi ndofanira kuita kuenda kwachiwota yeah ndokuenda mangwana right saka pazvinhu zvese zvatataura nezvazvo zvinhu zvekufanira kuita and please chakanyokosha kufanira kuregerera moms kutoti moms vazorora havo muri chii murugare thank you chii chimwe chakadai kuitwa nemwana weguys I think munomba kuzotodza mucomment section kuti angafanira kuita chii chimwe chaanofanira kuita nekuramba chitengesa malenjari vanhu ngavauya mwana wedu ari kumashure ukauku apa malenjari kakufarira ndipona mari kumunakira zikaite iyoyo
asi masinga anosvikira kwani malijari yeah kana pakaita macustomers side ndiano nocollecta rega percentage kake kari kudya ratomuona mwana ari kufara but still thank you very much nekuuya mazuva ano vanhu vazhinji vamwe vanonge vachinyara kamera zviri important pana nyaya yasaitika pana chikudzidza ipapapo uyezve uchaona futi maadvice mamwe ari bad mamwe ari good from comment section unofanira strong usazonostroke kana mwa mushonga wemakudu singafari but I'm very happy kuti tine vanhu vakaita semi vari willing kushare mastories avo zvakakosha in the sense yekuti kune vamwe vanhu vanonge vachitoona vari musame situation kana kuti vane situation tori worse than yauri vari kuona uchiglowa uchitosekerera uchita sei zvinovapa simba rekuramba vachizvati sometimes mubereki kuna mwe atofirwa ari grade 2 anombomona munhu iyeni saka ndikuti une mareason hobe ekuti uregerera mama wako kune munhu akatofirwa mai vachitozvara batofa anombona mai vake kana ka1 but still by God's grace iwe kona mai vako ka2 andikona saka ufana kubva wazvahadhira stereki ukona ufana kubva wazvahadhira stereki saka munhu wezimbabwe thank you very much for supporting nekuramba muchingoona mavideos edu kwachingochitona kuyoutube usina kusubscribe please do subscribe pane zvinhu zvakawanda zvatinoya nazvo kwachingochitona kuna twitter kuna instagram tiripo futi unongotisearcha tine page yakanzi DJ Spark ZW ayo on social media unashandisa site cheni tinotenda mudondo guys more follow this beautiful lady anonzi tinotenda mudondo mono zvanenge achiita anenge ane mapictures manyama anenge achitumira ikoko anenge achiposta malinjaring bhodhi yakaisvonaka iyoyi maiona zvakawanda wanda zvezviitika ikokoko plus vanenge vane maadvicewo mumwe munhu akana kufila ndakapa advice pajekerere ndofilisa munhu mona ngomusendera message inbox make then anoverenga uresponda unoti pamwe maybe unogona nge uriwe hama dzake dzari kutsvaga dzadziya unongombata futi pasocial media ipapo then mocommunicata mogara muri padhuze nehama dzenyu kana ngondibata then ndokupayo namba dzake toona kuti tikazvifambisa sei with that we are out.